Hello guys, muri sei guys? Eish. Guys, sora rangu riri kuvava, handizoti raita sei. Ndauyawo kuzoti ndizotaura nemi. Pane mibvunzo yamunogara muchindibvunza. Mibvunzo yakawanda wanda. But kuti ndikupindure mese one by one ka, mozva kuti zvinenge zvichinetsa. Saka ndangoti video inoi ndimbokuudzai kuti anonzi Bee Wezhira ndiani, ndipindura mibvunzo yese iyaya mune muchindibvunza mucomment section. Ye wakazodai here, ndiwe ningi here, ndiwo here wandakambodai. Saka mibvunzo yacho ndikuda kuipindura panapa. So Bee Wezhira, vamwe vanoti Senzeni. Real name yangu ndinonzi Beatrice Mudzingwa, vamwe vanoti Beatrice. Meno kuti unoda kuishedza uchiti chii, but nangu ndefarira ichinzi Beatrice. But vamwe vanoti Beatrice, zvakangonaka. Mudzingwa. Ndakazvarigwa mumhuri yevana 5. Takazvagwa tiri 5 mumba medu. B oro Senzeni ari last born. Ndine last born. Chero inyu muchiona zviya zvandinchiita zviya aiwa zviya ndezvebasa. Ndinotoema okaini. Aiwa okay. Takazvagwa tiri 5. Inini ndiri wechi 5. Ndiri last born. It's very unfortunate kuti third born yakashaika 2014. Anga ari musikana. Saka tasara vasikana 2 nevakomana 2. Ndinoyera shumba, ndiwo mutupo wangu, ndiri masana. Ndinobva kwachivi kumasvingo. Growth point yataishandisa ingundu, ndokwandinobva ndo growth point yedu kungundu. Mashops taishandisa kwamuseva, vanozva kunonzi kwamuseva, ndokwataishandisa. Saka ndakadzidza kuprimary yangu, ndakadzidza kuchikoro chainzi Zunga primary, grade 1 up to 7 anambotransfer. Then secondary yangu ndakadzidza kuNerwanga form 1 up to 6 ana kumbotransfer. Paifambiwa guys, handidi kunyepera, kwanga kuri kure kuchikoro ikoko, but apa manje zvakabatana primary nesecondary. Kureva kuti primary yacho taifamba singaiti, secondary yacho taifamba singaiti. Ndimuvhara do. Saka ndiye unonzi B iyeye. Ndakuudzai kuti ndinoyera shumba, handiti. Then pandakapedza form 6 yangu, guys, ziso rangu riri kuvava mewe. Handizoti raita sei, riri kuvava singaiti. Pandakapedza form 6 ndakabva ndamboenda kunoita temporary teaching kuGokwe kwaNempudziya. Okay, but pandakaenda kuGokwe, isusu vanhu vanga vari isusu kwatakakurira tiri vanhu vekuti tanga takavakira dzimba dzedu mudhemu. Mutokwe mukosi, vazhinji venyu munoriziva dhemu irororo. Mutokwe mukosi tisu vanhu vaya vakazobviswa uko kwataigara kutokwe mukosi, tikazoendeswa kusasi uko kuchingwizi kumapiripiti kure. Hakusi kure zvako, but kunopisa kutriangle ndokwatakugara ike zvinezvi, kunonzi kuchingwizi. Tisu vanhu vaya vetokwe mukosi. Saka ndokwandakugara ike zvinezvi, hatichagari kungundu. Kungundu kana tichienda kumba ngundu takutoipfuura, todai tichiita kunge takuenda kuchiredzi, tozosarira mutriangle, tozoenda kumba. Ndokwakumba ike zvinezvi kuchingwizi. Otherwise kwandakakurira uko matova mumvura. Zvakaoma. Saka ndanchiti pandakapedza form 6 ndokubva ndaenda kuGokwe. KuGokwe ndokwandakandoita temporary teaching for a year and a term. A year and a term. Handiti year ine 3 terms. Saka ndakaita 3 terms. Vandazoita futi imwechi 1 term. Ndakadzidza kusvikoro 4 kuGokwe kwaNempudziya. Ndakadzidza chikoro chainzi Bungwa, ndikadzidza chikoro chainzi Tongogara, ndikadzidza chikoro chainzi Machichiri,
ndikadzidzisa chikoro chainzi Dindi Mutiwi. Vanobva kugokwe vamwe vanotozviziva zvikoro izvozvo. Ndokwandakadzidzisa pandadzidzisa primary yanga iri temporary teaching ndasati ndaenda kucollege. Ndadaro ndokubva first term yegore raitevera ndoyandakaita 1 term handiti term yekutanga chete. Term yechi2 ndoyandakazodzoka nzvimbo dzanga dzakunetsa kuwana. Ndo pandakazoenda kuchikoro. Ndikazoenda kuchikoro kuGreat Zimbabwe University. Ndokwandakazoenda ndikanoita degree rangu reteaching. Ndanga nda kuita degree resecondary teaching. Saka by profession I'm a secondary teacher. But sezvo kusina mabasa tiri kungoitawo hedu zvemaskits. Okay, nditsanangure ndienda mberi kusvika ndizosvika pandiri panapa nhasi. Okay, ndakaita course yangu yanga iri 4 years. Saka 2 years ndanga ndiri pachikoro, then 3rd year yese ndanga ndiri TP, teaching practice. Teaching practice yangu ndakaitira kuHebron iri kuMwenezi, boarding school yaBishop Mutendi tese tovaziva veZion veZTC. Saka kuMwenezi kuHebron ndokwandakaitira TP yangu gore rese. Ndobva rapera ndiri ikoko. Ndobva ndazodzokera kuchikoro 4th year pandandopedzisa pandapedza course. Saka ndakapedza course muna June 2019 ndo pandakapedza course. Then November 2019 ndo pandakagraduata. Tapedza kugraduata mukoziva kuti mabasa ari kunetsa. Ndokubva ndaenda pandakagraduata muna November ndakamboshanda kumana, pane inonzi Mana Resorts muhotewo iri kuGlenlone uko. Ndokwandakamboshanda kamboti shande ikoko 2019 2020 handiti ndo pakazotanga COVID. Ndobva paita lockdown. Tati muna February kana muna March, I don't remember, but February March ndobva kwaita lockdown, but tatangazve lockdown. Saka ndakazongoti muzoti nekushaya zvokuita ndangoti maybe ndikamboshuta. In fact ndakatangira kuTikTok ndichiita guys, soro rangu maiwe riri kuvava kunzwa kuda kuramba ndichiri kwenya. Aiwe zvangu ziso rangu riri kuvava guys. In fact ndakatangira kuTikTok. Ngozva tine TikTok mume muchingoita zvimavidhio ndichiposta ndichidini nga vanhu vanenge vanotonakirwa neni. Ndaingoisawo paWhatsApp status ndichimboisa kuFacebook kuti vanhu vanenge vari kunakidzwa neni. Saka mozvati ukaita addiction yeTikTok unopedzisira wotozviona kuti zveshuwa ndinenge ndinotogona zvekutoacta izvi. Wakutoramba uchizviita. Ndobva ndazoti no, maybe pakuda kuti ndichitova creative, ndichitanga kuzviitira zvimaskits zvangu ndega ndichidii. Ndandatanga hangu kuita maskits. Mozoti kana uchitanga zveshuwa vanhu vanenge vachitaura zvakawanda haugoni, you're trying so hard, ukumanikidzira, pamwe pacho umbonzi uri kukopa nhingi. Honestly zvine zvisiri nyore vanhu vanenge vachitaura zvakawanda, but ndakaramba ndakashinga ndikangoti no, it's okay, ndicharamba ndichiitawo vanondifarirawo zvovashai. Ndova ndaramba ndichiita. Mozva kuti ukaita video 1 inoenda viral, iyoyo inombokuencourage, inombokumotivate. Ukangoita ka1 kavidhio kanomboputika so. Saka inini ndingati video yandakatanga kuita yakaenda viral. Vazhinji pamwe makambosangana nayo but mamusingazivi kuti ndini. Pane video yandakaita yevidhio call, skiti yevidhio call, ndichita kunge ndairondwa chikwereti. Pane munhu aindironda chikwereti achishandisa vidhio call. Saka ini ndainyebedzera kuti inetwork iyo yanga isiri network. Ndo first video yangu yakaenda viral, zvekutoenda viral zviya zvekuti pese waiona video yoyo. But unfortunately by then ndasanda ndakushandisa Facebook page yangu. By then kuYouTube ndasanda ndane support.
saka yakangoenda viral but vanhu vanga vasingazivi kuti ndiani anoita nezvei. Saka kuti vanhu vanditsvage kuti wondifolowa kupika kwakusina kwavaindiwana, vanhu vaingondiona